Mangwanani akanaka. Tinofara kuonana zvekare musi wanhasi. Tinotarisira kuti muchave nekukomborerwa nezviri pano zvatinopuwa naTenzi maringe nengirozi dzenguva yekupera kwenguva. Tinokumbirisa muvepo kusvikira pamagumo eshoko rino, nekuti pane shoko riri kufanira kusvika kuvanhu vazhinji uye musarasikirwe naro. Ngatifambirei mberi. Tichapeta zvishoma zvatakafamba pazviri mavhidhiyo mairi apfuura. Vhidhiyo yekupedzisira yatakaita svondo yapera, zviito kana zvakaitwa nebhishopu weRoma atora chigaro pazvematongerwo epasi panyika nezvechinamato, neiyo nzira achizvikoka kana kuti kuzvikokera kutsamwa kwaMwari. Tikaratidzawo zvekare kuti Papa anogara sei pamusoro pechikara chine nyanga 10 dzinova European Union, nekuzoitawo chifananidzo chaDaniel chapter 3. Tiri kutaura zvinhu zvakaitika June 13 kunosvika 15. Izvi ndizvo zvakanga zviri kutaurwa naBrother Ray maringe naBhishop weRoma, kuedza kwake kubatanidza kereke yeEast neWest ndo nzira yekurapa chironda chakange chakaita chinouraya. Saizvozvo gore ra2025 igore rechi 1700 kwabva kuitwa musangano weNicea. Zvakadaro wanga rakaitika kare kare wari kuedza kuita mizamo yokuti rirapwe iko zvino kubudikidza nekubatanidza mativi mairi aya. Ndicho chinhu chokutanga. Chechipiri, kwakaitika musangano weG7 muItaly panguva imwe cheteyo. Nokudaro Papa iko zvino akutonge ari akatasva chikara ichochi, nekuti ari kutotonga. Tichaona izvozvo munguva inotevera. Nokuona kuti chikara ichocho chikara mhandoi ndo zvatakava nazvo muvhidhiyo yakapfuura. Tinokurudzira zvakanyanya kuti muone mavhidhiyo iyoyo musati maenderera mberi nekuona rino iri. Koshesa izvozvo kuti tizvione tisati taenderera mberi. Zvinotibatsira kunzwisisa tsanangudzo dzaRevelation 17 atoda kupinda mairi, nekuti ndo zviri mumavhidhiyo emashure enguva yapfuura wariwo unogadzirwa imomo zvakanaka uchiiswa pachena. Makatsanangurwa zvakanyanya zvevhesi inoyi, asi mune ngirozi inodomorwa saizvozvo iyo inokosha zvakadaro. Inoti, zvino mumwe wavatumwa wavanomwe wakanga vane ndiro nomwe akauya akataura neni achiti, uya pano ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru inogara pamusoro pemvura zhinji. Kuti zvibatike zvakanaka, uyu ndi zvakazarurwa 17 verse 1. Zvakazarurwa 16 anotaura nekudururwa kwematambudziko. Nokudaro ngirozi imwe neimwe inodurura dambudziko rayo. Nokudaro zvakazarurwa 17 verse 1 imwe yengirozi idzodzo dzinodurura matambudziko adzo ndiyo inotaura nekutongwa kwemhombwe. Nokudaro toda kuti tizive chakavanzika ichi, kuti ndeipi pangirozi idzodzo nomwe inodurura dambudziko iroro. Simudenga zvinoratidzwa seimwe yemaplanets ari muruoko rwaOrion, ruoko rumwero kusanganisira K2 sezvatakataura svondo yapfuura. Zvakakoshawo kuti tizive kuti chiitiko ichi hachiitike saizvozvo, asi chinotora matanho mairi. Ngirozi hadzingodururi matambudziko adzo, asi zvinotoda kuti zvitore matanho mairi, ndo atoda kuti titarise. Chokutanga, ngirozi dzinopiwa ndiro dzine matambudziko. Chechipiri, dzozodurura. Nyanga dzine 10 dzavaona ndiwo madzimambo ane 10 achigere kupiwa ushe, asi achapiwa simba samadzimambo pamwe chete nechikara nguva imwe. Zvakazarurwa 17, 12 na 13. Mavhesi atakabata mumavhidhiyo mawiri apfuura ndiwaya atiri kutaura nezvawo aya.
Chikara chine nyanga gumi ichi ndiyo European Union, EU, chinoumbwa nendudzi dzemu Europe. Ndidzo nyanga dzinopa simba ku chikara. EU ndidzo nyanga dzacho. Zvinokosha kuzvibatisisa izvozvo, zvinokosha kuzvinzwisisa izvozvo. EU ndiyo ine mari dzemhando inonzi CBDC. EU ndiyo zvekare ine mukurumbira pakufambiswa kwezvevaccine dzenhomba yakauya. Kusvikira wachikurudzira panyaya yezvavanoti digital passport yezvemishonga yeCovid nekubayiwa kwevazhinji. EU ndiyo iri kubatsira mukubatana kwayo zvakanyanya neWorld Health Organization inonzi WHO. Ndiwo vari kufambisa nyaya yekuda kuitwa kwepassport yevaccination inonzi digital ID. Izvozvo ndizvo zvinozoseenzeswa neWHO, World Health Organization. June 13 to 15 kunobata 15, Bishop weRome netsamba yake yekubatanidza mativi mairi nepamwe chetepo G7 ndizvo zviri kuitika panguva iyoyo, munguva yatakatarisa iyoyo. Ndiko kupuhwa kwechipapa masimba ekutonga pamatongerwo enyika nekutonga mune zvechinamato. Ndizvo zvimwe chetezvo takaona panguva imweyo zvakafamba neparuoko rwaOrion. Kuti tione kunzwisisa mumwe chete, ngatiwei netsanangudzo yakanaka yezvetiri kuona panapa. Pano tinoona amai ava vanoshamisa, vanotsanangurwa semhombwe huru ino wana wayo vakafanana nayo. Ndiyo Babylon iri pasi, mudzimai anomirira kereke. Kereke iyoyo ine musoro wayo unoitungamirira. Asi munhu iyeye wese pachake ndiye amai wemhombwe, ndiye mhombwe huru. Iyo Katolika yepasi pano, iyo pachayo yese, kwete wanhu, nekuti tiri kutaura chinamato chayo, kwete wanhu. Avo vamwe vavo vanogona kunge vatori vanhu vari kutsvaga nduramo pachokwadi chaizvo chaizvo. Asi apo pari kutaurwa organization, chimiro chacho chose. Zvekare vhesi inotaura kuti ndiamai wemhombwe wane wana mhombwe. Ndiko kuti wose wari muchitsikwa chinonzi ecumenical movement chepasi pano. Ndizvo zvinopfumbatwa nedocument, ndizvo zvakapfumbatwa mutsamba yapapa yenguva yatabva kutarisa. Ndiko kuti mudzimai akatasva chikara kuchiendesa kwaanoda. Rangarirai izvozvo. Musoro iwowo kana kuti mai ivavo ndiwo wakamira muna 2015 pamberi pechikara chose muna 2015. Apo wakataura paUnited Nations muAmerica. Asi UN ndiko kuti chikara chine makumbo akawanda kana kuti nzira dzakawanda dzekutonga nadzo. Pachikara chimwe chete ndipo pane misoro inomwe, misoro minomwe ndiyo ine nyanga 10 dzinova ndidzo EU. Ukaona usingaone US ipapa azvishamise nekuti US rutivi rwe G7. Ichochi ndicho chikara chinenge chakataswa nemukadzi iye. Awa wacharwa negwayana, gwayana richawakunda nokuti iro ndiishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, naiwo wanaro ndi wanhu wakadanwa, watsvene, wakatendeka. Zvakazarurwa 1714. Iyi ndiyo hondo yekupedzisira panyika. Iyi ndiyo inonzi nhamo kana nguva yekutambudzika kwaJakobho sezvinozivikanwa nevazhinji. Inguva yekushungurudzwa kwavatsvene, inguva yekutambudzwa kwavanhu apo Satani anorwa nevanhu vaKristu panyika. Zvino akati kwandiri, mvura yavaona inogarwa nemhombwe ndiwo wanhu wazhinji, marudzi nendimi. Zvakazarurwa 17 vhesi ya 15. Panotaurwa nezvemvura zhinji tinoziva kokutarisa ndiko kuti Europe. Ndudzi, ndimi nevanhu vazhinji ndo zvaionwa muEurope zvakasiyana nenyika kutaura US. Zhinji yakagarwa taakuziva kuti inonongedza kupi, inonongedza kuRoman Catholic kuEurope. Dzine 10 dzawaona nechikara ndiwo wachawenga mhombwe, wachaiparadza nokuitorera nguo, wachadya nyama yayo nokuipisa nomoto. Aya ndiwo magumo emhombwe iyoyo, ndo kwazviri kunongedza.
Ndiwanani ava? Ndidzo ndudzi dziri mu-EU. Kana tichibvisa zvinonongedzwa tichiisa zvazvinonongedza, masymbols nezvaanotaura. Apa pane mashoko makobvu akasimba zvakanyanya anotaura magumo asina kufanira achasanganiwa nawo nemhombwe iyi newana wayo. Izvi zviri kumberi kwenguva, saka zvichaonekwa. Asi pano mavhesi anotaura kuti izvi ndo zvichaitika. Pachashanduka chimiro kuti wanga wachitonga ndiwo wanozenge kuitwa kanyama saizvozvo. Bhaibheri rinotaura kuti wachamupandukira mukadzi mhombwe iyoyo ndo magumo ake. Neimwe nzira zvese zvakawigwa zvichabuda pachena, zvese zvichazivikanwa pamagumo, uye zvichazivikanwa nematsiwe makuru. Zvakazarurwa 17 verse 17 kunobata 18 yobva yati, nokuti Mwari wakaisa mumwoyo yavo kuti waite kurangarira kwake, wawe nokurangarira kumwe, wape chikara ushe hwavo kusvikira mashoko aMwari achiitika. Mukadzi wawaona ndiro guta guru rinobata ushe hwamadzimambo enyika. Mashoko iwayo anoda kuti abatisiswe, hakusi kuti Mwari akaipa, asi anoda kuti kuda kwake kuitwe, uye anobvumira kuti izvozvo zvaanoda kuti zviitwe zviitike. Sokungoitwawo kwazvakaita munguva yaFaro, asi Mwari aifurira Faro kuti Faro aomarare, asi Mwari aida kuti zvaaida kuti zviitike zviitike. Iye pachake akanga akazviipira Faro, kwete kuti Mwari ndiye aimuomesa. Tinokumbirisa kuti izvo zvibatike zvakanaka, nekuti ndezvenguva yemagumo apo Jesu anouya. Asi Jesu achakunda paanouya. Tichidzokera zvedu kungirozi yedu iye yakatsanangurika yazvakarozarurwa 17:1. Ngirozi iyi ine mabasa ayo mairi. Rekutanga nderekuratidza rutongo rwemhombwe. Kuna Johani, kwira kuno uone. Ndiko kumusoro uko Johani akaona zviratidzo zvose izvi. Ndiwo mhaka mutumwa iye ari kuti kwira kuno, nekuti mutumwa ari kumusoro kudenga. Basa rake rechipiri kududza kana kutaura zvezvakavanzika zveuyu mudzimai mukadzi mhombwe iyi. Ndizvo zvatanga tiri kubata mumharidzo dzakaparidzwa mbiri mumashure dzemudzimai iyeyo. Muvhidhiyo zvikuru sei yakanzi ndiani akatasva chikara. Saka kana taakuziva mabasa mairi emutumwa uyu, taakuchigona zvakanaka kutarisa zvedambudziko rinodururwa neuyu mutumwa. Nokuti izvi zviri kutoitika, zvakatoitika, toda kuziva kuti zvii izvozvo. Zvakazarurwa 16 verse 1. Zvino ndakanzwa inzwi guru richibva mutemberi richiti kuvatumwa vanomwe, endai munodurura panyika ndiro nomwe dzokutsamwa kwaMwari. Tadzokera kuchapta yekudururwa kwematambudziko manomwe atiri kutarisa aya. Apo tinonzwa kwekutanga Mwari achipa rayiro iyoyo kuti endai munodurura. Zvino musakanganwa kuti mudenga zvinoratidzwa nenzira yekuti kana pachiti izwi guru panofanira kunge paine zuva muconstellation yapanenge pachiratidzwa chiratidzo ichocho. Nokuti panotaurwa nemazwi mudenga panorehwa zviedza zvirimo, uye chiedza kana chakakurawo zvinotaurawo izwi rakakura. Mudenga chiedza chakakurisa ndiro zuva. Saka panotaurwa izwi guru, tinoziva kuti zvokunongedza zuva, nekuti zuva ndo guru pazviedza zvemudenga. Ivava ndiwo vatambi womutambo iwowo mudenga, sezvo wachipfuura nemuruoko rworudyi rwaOrion. Zvinocherechedzai zvakazarurwa 15:1. Tinoona ngirozi dzichipuhwa mbiya dzadzo dzematambudziko. Zvakazarurwa 15 verse 5-6 dzinopuhwa dzichibuda mutemberi nematambudziko adzo kunodurura. Zvabva ipapo zvakazarurwa 16 zvichidzika kubva pa1 dzinenge dzakutaurwa kunzi chiendai zvino munodurura. Chokutanga ngirozi dzinoonekwa, chechipiri dzinopiwa, chechitatu dzinonzi chiendai, mumashure meizvozvo dzozodurura. Zvino aya ndo mashoko edambudziko rokutanga. Zvakazarurwa 16 verse 2. Wokutanga akaenda akadurura ndiro yake panyika, ronda rakaipa rinorwadza rikavepo pavanhu vakanga vane chiratidzo
Kanamata mufananidzo wacho. Chokutanga chatinoda kutarisa ndechekuti chii chinonzi nyika. Nyika iri kupi? Nokuti zvinogona kuitika kuti inyika yese pasi rose kana kuti inonzi New World kureva US kana kuti chimwewo chinhu chatisingazivi. Zvese zvichaoneka. Chokutanga ndechipi chinonyanya kukosha maererano nedambudziko rokutanga iri? Zviri pachena nokuti iri dambudziko rokutanga haribate wese, rine rusarura, rine warinotora, rine warinosvikira pavari, kwete munhu wese. Mubvunzo ubva wati saka Mwari wanozviita kuzviita sei zvemutoo iwowo? Nokuti nokusarura Mwari wari kuzviita kuzviita sei kuti dambudziko iroro ribate kana kunanga chete avo wane mufananidzo wechikara nokuchinamata. Nokuti vamwe wese havasi kutaurwa kunzi vanobatwa nedambudziko iroro, uye toda kuona kuti saka Mwari wari kuzviita kuzviita sei izvozvo. Nokuti ichocho chishamiso kuti vanotaurira mutumwa wavo kuti iwe bata uyu neuyu asi uyu siya. Tinodaro nekuti vanhu vanotarisira kuti pachaonekwa mazipundu kana kuti maronda pavanhu saizvozvo sezvinotaurwa mubhaibheri. Asi tinoda kuona kuti izvi zviri kuitika pamweya here kana kuti zviri kuitika panyama sekutarisira kungaita vanhu. Mwari wari kuzviita kuzviita sei izvozvo izvi? Asi kana tikambotarisa pachigiriki tichiona kunhurikiro kwazvinozobudira kuti ronda rakaipa, rinoti ronda rakaipa kwazvo rinotsanangurwa sei chinhu chakaipa, chakanyangara, chisati chiri chakafanira kana kuti chine maturo. Izvi zvinotipa kunzwisisa kuti ronda rakaipa zvinotaurei, nekuti pari kutaurwa kuti chinhu chakaitwa nenzira inohosva mukati. Izvi zviri kubva zvatiratidza kutiisira pachena kuti zviri kuitwa hazvina kufanira, zvinhu zvisina kururama. Zvichinongedza kuti zviri kuitwa hazvisi kutaura chete kunhuhwa kwezvironda, asi zviri kutaura zvinhu zviri kuitika zviri kuonwa mumaziso maMwari sezvironda panyika nokuipa kwazvo. Rimwe vara rekuti kuipa iro riri kutaura kuipa, kunyangarisa, kurwadza. Saka zviri kutaura mawara makobvu ezvinoitwa panyika nevanhu. Nokudaro mutongo unobva wakwira nokuti zvinhu zvikuru mumaziso aMwari. Izvi ndizvo zvimwe zvezvinhu zvatoda kuti tiratidzane ipo pano. Saka rangarirai kuti ndio mhaka riri dambudziko rine rusarura nekuti rinonhonga weizvozvo woga. Rinotsvaga wanoita wane chiratidzo chechikara nevanonamata chikara. Regai tiise izvi pachena. Zvechiratidzo chechikara zvinobata chinamato chesabata chichipimanidzwa nechinamato chedzisvondo. Nokuti padzisvondo ndipo pane kushandurwa kwesabata kubudikidza nechikara chepapa kubva pasabata kuenda pasvondo kuti dzigonzi svondo. Izvi zvinotozivikanwa nevanonzi maprotestant wese nevanonzi mareformers munguva yaana Luther newakadaro kuti ndo zvakaitwa napapa. Ndizvo munguva yedu yatiri ino tinodzidza zvakanyanya nezvemufananidzo wechikara iwo, uye tinoziva kuti izvi hazvibve kumwe kunze kwekuRome kuchipapa. Havatsigiri chete izvozvo zvechinamato chesvondo, asi vanotsigira zvakapfuuridza izvozvo zvesvondo nezvimwewo. Ndizvo isusu mumashure zvishoma-shoma takava nezvidzidzo zvakateedzana zvinobata zvitatu zvakanangana nesabata, kubva paEden kusvikira nyika ichizonoguma. Ndizvo wanano inoyera nesabata iro pacharo, uye zvegenetic information kubva pachisikirwo, zvatinazvo kubva tichisikwa. Ndizvo zvinhu zvachidai kubatwa mumaoko ekereke sezvo tiri kutarisa ipo pano. Asi inozvishandurudza. Ndizvo zvehungochani hwazara muchechi panzvimbo yewanano chaiyo, kubatwa kwewana, zvibharo mukereke, nekushandura wanano pakuyera kwayo sekusikwa kwayakaitwa naMwari kubva pamawambo nezvimwe zvizhinji. Asi iko zvine zvingatimbotarisai kuti matambudziko aya ane mafambiro aanoita, pane nzira iripo. Ndizvo zvatakaona
chiringa nguva chematambudziko kubva 2018. Ngatitarise izvozvo. Takazvidomora mumharidzo yakapfuura kana vhidhiyo yakapfuura tikati izvi ndicho chiratidzo chazvakazarurwa 15:1 pamwepo newatumwa wazvo matambudziko iwayo manomwe ekuguma. Ndipo pane mawambo 2018 ekuzadzwa kwendiro idzodzo. Kana takatarisa pamatanho aya atati zvine matanho azvo azvinotevera. Zvakatanga nedambudziko rekutanga ratinoda kutarisa kuti saka rakanga richipa nguva iyoyo patakazviona. Dambudziko racho pacharo rakanga riri nyaya yakabudira mukatolika yekubatwa zvibharo kwevana mukereke iyoyo. Izvo zvakabva zvabudira panguva iyo chaiyo yainongedzwa nechiratidzo chemudenga ichocho, August 20, 2018. Isu takatenge tatonzwisisa kubva chero January wacho wegore iro kuti chiringa nguva cheOrion chainongedza 20 August 2018 semawambo ematambudziko iwayo kuzadzwa kwawo mundiro dzavo. Zveduwo pakasvika nguva iyoyo Pope Francis akabva amanikidzwa kunyora tsamba yaitaura izvi pachena kuti zvakanga zvazoyanikwa kunyika yese kuti izive, nokuti nyaya yacho yakanga isisawigike sezvo yakanga yava munhuwi wakanyangarisa wakanga wa mumhino dzevose wakanga wachinzwa nezvenyaya iyi panyika. Saka zvakakosha kuzvinzwisisa izvo kuti ndo mafambiro azvo kubva pakudzidza kwedu 2018 kuti zvinoteera nzira iyoyo. Regai tiite mufananidzo uyu wazvakazarurwa 17 panotaurwa nezveupombwe kuti zvinombonzi kudini. Chigiriki chinotsanangura kuti upombwe ndo kusvipa, ndo kuva neruchiwa rwekuva nezvebonde kana zvemaponde nenzira isati yakarurama. Ndiko zvekare kuti zvinonyangadza, zvinounza kuparadza, kana kuti zvinowengwa zvikuru, kana kuti kusvipa, kana kuti kuora zvakanyanya. Saka ndo zvekutaurwa neshoko kuti kana richiti upombwe riri kuti izvi ndizvo zviri chimiro chekereke kuti zvakasviba, yakasviba. Ndiye mukadzi ari kunzi akagara pamusoro pechikara muchiprofita. Chipapa ndicho chine hwema uri kunyangadza iwo uchitanga 2018. Ndo zviri kutaura shoko muchiprofita. Takava nevhidhiyo panguva iyoyo tikatoona nekudomora Pope Francis semutungamiri kana kuti sechipfewe ichocho chazvakazarurwa 17. Zvinorangarirai pakambowapo nezvakaitika pamashure zvakange zviri munongedzo wezvaiuya. Pakavapo nechiratidzo chemudzimai muna 2017 musi wa 23 September. Chaiva chiratidzo chemukadzi akachena. Asi rangarirai, zvakazarurwa 12:1 na 2. Inowo mudzimai ane korona yakanaka akapfeka zuva uye amire pamusoro pemwedzi achibara mwana. Tikaona mudzimai achibara mwana Jupiter munguva ye2017 iyoyo. Asi chisingazikanwe neruchinji ndechekuti mushure meizvozvo izvo zvinhu zvatakanyora nezvazvo zvakanyanya seministry ndezvekuti mudzimai mumwe chete iye akaratidzwa muchiratidzo ichocho anozoshanduka munguva pfupfupi yakateera. Mudzimai mumwe chete akanga akanaka zvakadaro akaratidzwa mudenga nechiratidzo chimwe chete icho chazoshanduka mudzimai akasvipa ari mhombo, nokuti nyeredzi dzakanga dzakaumba korona yake dzakabva dzabva ipapo dzakafamba dzinoteera muronga wadzo dzichifamba sare umwe mukadzi asiri akanga ari wechiratidzo chenguva ya 23 September ichocho 2017. Naiyo nzira chimiro ichocho achisisiri chemukadzi akanga akanaka, asi pane mukadzi asiri iye wokutanga asi wazvakazarurwa chapter ya 17, mukadzi atiri kutaurisa iko zvino. Akanga ava mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku neshawa, akashonga ndarama namabwe anokosha namaparera, nomuruoko rwake makanga muno mudziyo wendarama uzere nezvinonyangadza netsvina youpombwe
wake. Ndizvo zvinotaura zvakazarurwa 17 vhesi ya 4. Saka pane madzimai maviri mubhuku yazvakazarurwa. Haano matombo anokosha akapfekedzwa, haasisiri crown korona yekutanga iye, asi zvashanduka zvazvipfeko pamwiri wake nechezasi kuno. Izvozvo zvobva zvamutsanangura nekumudomora sechifewe. Constellation imwe chete mudenga kana maconstellation mamwe chete anogona kuseenzeswa naMwari munzira dzakasiyana zvichienderana nokuti dzidziso iripo ndeipi kwenguva iyoyo. Sezvatiri kuona ipapa maplanets akanga ari kumirira korona akafamba kuuya kuzasi kuno koita zvipfeko zvinoshongedzwa mukadzi ari chifewe chinotaurwa mubhaibheri. Hazviperere ipapo, panonzi akabata wegoridhe muruoko rwake. Uripi mukombe iwo? Pano tina Hydra mukuru, constellation inonzi Hydra. Mukombe wegoridhe tinoona parutivi rwayo. Zvatoda kuratidzana pano ndezvokuti mudenga mune ratidzwa madzimai mairi, wakachena neusina kuchena. Zvino ngatidzokerei kuna June 13 kunobata 15 patsamba iye. 13 tsamba yapapa, June 15 musangano we G7. Tinotarisa izvi takatarisa kudzidza kwatinowana kubva pachiratidzo ichocho cha 2017. Sezvo ndiyo nguva apo kunhuhwa kwakavapo kumashure kwechiratidzo chenguva iyoyo sezvatakambounge taona. Munhu uyu wakanhuhwa kusvikira mukuru wacho papa achibuda pachena kuti hongu zvinhu izvi zviri kuitikira muchechi, ndosaka akazonyora tsamba yaakanyora. Panguva iyoyo zvakange zviri mukatolika ipapo. Asi toda kuona kuti zvino chii chinoitika kana mukadzi uyu achizenge agara pamusoro pechikara. Tinoda kuziva kuti zvii zvinoitika kubva mubhaibheri. Tinoda kuwana uchapupu hunobva mubhaibheri. Ngatitarisei kuti zvii zvinoitika. Izvi zviri kubva pana Levitico 15:19. Kana mukadzi ane zvinoerera pamwiri wake riri ropa, uchava pakusanaka kwake mazuva 9. Ani nani anomubata uchava asina kunaka kusvikira madeko. Madzimai ngavasabatwe zvavo neizvi. Tiri kutaura zviri pabhuku yaJehovha sezvo zvakange zviri munguva yakareko. Ava ndo mabatirwo aiitwa zveutano neutsanana munguva yaMozisi kareko. Asi toda kudzidza zviripo maererano nechinonongedzwa kuti zvinotaurei kana munhukadzi akanga asina kuchena akagara pamusoro pechi. Bhuku yaJehovha inoti kana mudzimai achinge ari mukusai kunaka kwake akagara pamusoro pechimwe chinhu chinobva chasvipa iye kana agara pachii. Saka ichienderera mberi Levitico chapter 15 verse 19 kunobata 21 inoti pavhesi 20, chinhu chipi nechipi chaanowata pamusoro pacho pakusanaka kwake chichava chisina kunaka, uye chinhu chipi nechipi chaanogara chichava chisina kunaka. Ani nani unobata nhoo dzake unofanira kusuka nguo dzake azvishambidze nemvura awe asina kunaka kusvikira madeko. Kana munhu akagunzana nezvinenge zvashandiswa nemudzimai uyo ari mukusai kunaka kwake, iyewo naye anosvipawo. Saka ivai nazvo mumusoro kuti kana uyu mudzimai akasvipa achigara pamusoro pechikara, chikara chinoitawo sei? Chinobva chasvipa nacho. Saka 2018 zvakange zvirimo mukatolika zvikabuditswa napapa zvakange zviri mukati, asi iko zvino tiri kuona zvaJune 2024 kuti papa agara pamusoro pechikara chinonzi G7 EU. Saka hazvisisiri mukati mekatolika chete, zvasvika kumarudzi mazhinji. Saka kana takatarisa zviri pabhuku yaJehovha tiri kuona kuti zvino zvanga zviri pamashure apa zvichiwanikira mukereke chete, iye chikara chagarwa nemudzimai uyu, zvinoreva kuti zvese zvasviba nekuti ndo zviri kutaurwa nebhaibheri. So kungonzwisisa kwatikuita kuti iko zvino izvi chikara ndio United Nations ine nyanga nomwe kutaura EU, wana G7 watiri kuona wari kugarwa yavo napapa zvanga zvisati zvamboitika pamashure saizvozvo. Asi hazvisi kuperera ipapo nokuti tsamba yamusi wa15 July iri kutaura kubatanidza East neWest pamachechi nezveecumenism. Saka chagarwawo chikara ichocho, nekudaro pese ipapo napo panenge pasvipawo.
ndiko kubatanidzirwa kwewanonzi madzimai ari wana wemhombwe wari mhombwewo, kutaura makereke ari kufamba paurongwa hwekatolika saizvozvo. Uye murume upi noupi kana akawata naye achiri pakusanaka kwake uchava asina kunaka mazuva manomwe, nhoo dzose dzaanowata pamusoro padzo dzichava dzisina kunaka. Asi kana anatswa pakuyerera kwake unofanira kuzvitarira mazuva manomwe kana iwo apera. 15:28. Zvino kana tichitarisa tichiti ona kuti kubva panguva yechiratidzo chemudzimai 2017 kusvika panguva yechiratidzo chemwanakomana 2023 makore manomwe. Kuna kutarisawo zvekare nerimwe divi pakatanga muhwema hwechironda chinonyangadza kubva 2018. Saka pakaverengwawo makore manomwe zvinobva zvatisvitsa pana 2024. Panoperera chiratidzo chemwanakomana 2024 kutaura kuti magumo akubva auya. Cherechedzai kuti tanga tine madzimai mairi akaratidzwa mudenga, akachena neasina. Neiyo nzira tikubva taona kuti zvinenge kuiswa pachena kwazvakaitwa naMwari kuti pane 7 years dzekuti mukadzi akachena auya anochena nemukadziwo akasvipa aiswe pachena, kuti ndiani azikanwa. Mazuva 7 kana kuti makore 7 aya arimo muchiprofita ari kutaura kunzi iko zvino nguva yayo yakwana. Iwai wakachena, asi uyo akasviba mukadzi akaramba kuchena nekuti anorwa naMwari. Tichaona zvizere nezvazvo, asi iko zvino ngatimbofambire mberi. Nguva yekucheneswa iri kupera, yakupera, yapera. Nguva yekunaka yasvika. Tisisa izvozvo sezvinoratidzwa nechiprofita kuti pakutanga zvanga zviri mukatolika, iko zvino zvasvika pachikara chese sezvinoratidzwa naPapa. Ndiye ane mifungo yese iyoyo yezvema-ID zveCovid, ndiye ane zvemamiriro ekunze zveClimate Agenda, ndiye ari kuuya nezvemishonga yenhomba dziriko idzi. Zvese izvozvo zvinonongedza chimiro chechikara ichochi, kuora kwachakaita kubva mukati kubudikira kunze sezvo zvakaratidzwa kubva iye 2017 saizvozvo. Saka iko zvino inguva yekuti ane maziso ekuzviona achiona chimiro chaicho chaicho cheiyoyo mhuka kana kuti chikara chinofambwa nacho pamusoro pacho pakatazva nemukadzi iye wokusvipa. Mudzimai ari kunzi chifewe chigere pamusoro pechikara mubhaibheri muna zvakazarurwa. Saka ndudzi dziri kutaurwa idzi dziri kufamba dzichiwirirana nemunhuwi iwo kwazvino izvi, dzichifambirana nezviri kuitwa nemudzimai uyu akatasva chikara. Ndizvo tichisimbisisa kuti zvinokosha kuti vanhu vaMwari vagotora matanho kana vachinge vachinzwa zvinhu izvi, nekuti zvine chekuita neruponeso rwavo. Nokuti ukadzidza izvi somuenzaniso kuti ikereke yako kana kuti uri mukatolika akazvipira zvakazara, woziva izvi, woona izvi, woziva zviri institution kana kuti chimiro chekereke iyoyo sezvinotaurwa naMwari, unofanira kutora danho rakafanira kana uchida Mwari wako. Nokuti ukasadaro uri kutaura kuti uri kuda utungamiri iwowo, uri kubudisa hwema hwakadaro. Ivo vanoziva zviri kuitika, vanozviona, asi vanoti uyai tichange tichiona kuti tinoita sei neizvi nemasimba atiinawo. Nokudaro vari kunge vari pamusoro pechikara vachitochifambisa kuenda kwavanoda. Naizvozvo kuramba munhu ari imomo iye aziva zvakadai, achiziva kuti anoda Mwari wake, zvinenge zvaakufanana nekufambirana nezvinyangadzo zveimomo iye achitoziva nekuziva. Kubva kuna Pauro achitaura kuvaTesalonika wechipiri chapter 2 verse 1 kunobata pa3. Zvino tinokumbira kwamuri hama dzangu pamusoro pokuuya kwaShe wedu Jesu Kristu nokuungana kwedu kwaari, kuti murege kukurumidza kuzungunuswa pakufunga kwenyu, kana kuvhunduswa, kana nomweya, kana neshoko, kana nemwadi inonzi inobva kwatiri, muchiti zuva raKristu ratosvika. Ngakurege kuva
nomunhu unokunyengerai nomutoo upi noupi, nokuti harisviki kana kutsauka kusati kwatanga kuuya nomunhu wezvivi, mwanakomana wokurasika asati amboonekwa. Zvino uyu murume wezvinyangadzo uyu abudiswa here pachena iko zvino? Akuzikanwa here kubva June 13 kunosvika 16 wegore ra2024 uno? Hongu, wana Luther kubva kareko newese weProtestant wanoziva kuti Pope ndiye akataurwa kuna vaTesaronika naPauro. Ndiye iko zvino ari kuonekwa. Achiendera mberi waTesaronika 2 yevhesi ya8 inoti, iye usakarurama uchaonekwa, iye uchaurawa naShe Jesu nomweya womuromo wake, achiparadza nokuonekwa kwokuuya kwake. Ndiyo nguva yatasvika kwairi, nguva yekuuya kwaJesu Kristu, nguva yekuguma. Izvi ndizvo zvinobva kuna Pauro pagore raakazvinyora, nguva yaakazvinyora zvichinongedza mumagumo. Asi panguva iyoyo aakazvinyora kwakange kwaakutonga empire yechiRome, umo makazobudira chipapa chatiinacho mumazuva atiri ano. Zvino iko zvino zvakanga zvichiprofitwa izvozvo ndo zvaakuoneka kusvika kwazvo kumagumo panguva yazvakatanga nguva yana Pauro iyoyo. Nhasi uno bhishopu weRome netsamba yake yaakanyora iyoyo kubva pakukudzwa kwake nakare wabva wazadzisa zvemazuva ekupedzesera. Iko zvino ndipo pane kurapwa kweronda remakore zviuru zviviri zvapfuura riri kubva rarapwa munguva iko zvino, nekuti iko zvino ndo pamagumo, ndo nguva yekupera kwenguva yakanga ichinongedzwa nezviprofita izvozvo kubva kareko saizvozvo. Haana kunge ari muempire yechiRoma chete bhishopu weRome panguva yana Pauro. Naiyo nzira akabva wana masimba kunze kwese kwaakanga achitonga, ndizvo nhasi uno zviri kuonekwa ari kunhanhatira kwakasiyana-siyanawo mukuva nesimba rake guru, achiteerwa nemarudzi saizvozvo. Sezvo zvakanga zviri, ndizvo zvazviri pamazuva atiri ano, atiri kuona kuzadziswa kwezviprofita izvozvo zvokupera kwenguva saizvozvo. Iko zvino tichatarisa zvishomanane rutivi rwatinofanira kupa yambiro yakasimba inotanga kune vanobata nezvematongero epasi panyika pano, misoro iyoyo nenyanga dziri kutaurwa pabhaibheri. Ndiko kunoenda yambiro yedu yekutanga kubva kuna tenzi Mwari. Nyanga ndidzo EU, European Union, nemisoro minomwe kutaura group rinonzi G7 wanotonga panyika pano wane masimba makuru. Imomo ndimo munosanganisira United States neCanada namamwe marudzi ari muchikwata ichocho. Kana mutendi kana munhu achigara ikoko anofanira kutarisira kushungurudzwa kukuru. Ndicho chimwe chinhu kwazvino, asi tichadzoka pazviri. Kuti zvakachenjera kuramba munhu ari ikoko ndezvimwe, asi iko zvino zvatikuradza ndezvizvi. Iyi imepu yezvechitendo yepasi. Unoona panoratidzwa katolika pasi pano. Kuno unoona inonzi Orthodox, iyo popo wari kuda kuedza kuti wabatanidze nechikatolika chavo. Nokuno kunooneka musanganiswa zvikuru sei uri nechekuAustralia. Zvino nechepano pakati unoona wechiIslam nezvimwewo. Saka unoona iko zvino kuti papa warida kubatanidza chidimu chese, chikamu chese chakakura kudaro saizvozvo. Ndipo pane nyaya yacho, nekuti wese awa wanhu wakawanda. Asi Mwari wedu Mwari wemweya, anoziva kunogara umwe nomumwe wewana wake uye anotichengetedza. Asi wanoda kuti tive nechokwadi kuti tiri kurutivi rwakanaka, kurutivi rwakachengetedzeka. Yambiro yekutanga yakakoshesesa inoenda kuwose wari kana uri rutivi rwechikwata chechifewe ichi. Mwari wari kuti izvi ndiro dambudziko riripo.
yambiro huru yavari kupa ndeyekuti budai mariri, budai mukati mezvakadaro. Kana muchinge maziva kuti uyu murume uyu ndiye akagara pamusoro pechikara ichi, budai mariri. Nokudaro zvakakoshesesa kuti mubude mukati mezvinamato zvakasviba saizvozvo sekutaura kunoita bhaibheri raMwari. Kwete makatolika chete, asi ecumenical church yese ari kuteera chifewe chakadonha zvakadaro saizvozvo ichochi. Nguva zhinji tinoona vakuru vanotungamira masangano ezvechinamato vachisangana napapa, vachimoresana maoko, vachiita zvakasiyana siyana. Ndiyo yambiro inoonekwa yekutanga kuti chinamato ichocho chiri kufambidzana nechipapa, wari kufamba nechifewe wakuru wesangano kana pachidaro nesangano rakadaro. Ipapo ndipo panotangira kusviba kunobva kuchifewe chigere pamusoro pechikara, nekuti vanenge vagumana nacho. Iyi ndiyo yambiro iri kupiwa naMwari kumwoyo yevatendi vose vari kutsvaga Mwari nemweya nemuzvokwadi. Asi kune uyo anofungidzira kuti izvi hazvibva kuna tenzi Jesu kana kuti zviri kubva kwatiri, zvichabuda pachena kuti izvi zviri kubva kuna Jesu Kristu muponesi wevanhu. Saka torai izvi nekukosha kwazvo nekudzama kwazvo. Zvino pane ngirozi dzizhinji mubhaibheri saizvozvo, asi pane ngirozi yakabvira kare kubva ichingoyambira pasi pano nezvekutsamwa kwaMwari izvozvi. Ngirozi ndiko kuti mutumwa wazvakazarurwa 18 verse 1 atoda kuti tione iko zvino kuti irori vhesi rinozadziswa rini mudenga. Shure kwaizvozvo ndakaona mumwe mutumwa achiburuka kudenga ane simba guru, nyika ikavhenekerwa nokubwinya kwake. Ko, kana munhu achida kuona izvi mudenga anotarisa chiko panguva ipi? Kana ngirozi yakavhenekerwa nokubwinya kwake zvinoreweiko izvozvo? Mumatengamo ndiko kuti nyeredzi dzemhando yemakometi dzinenge dzakuonekera mumaziso zvisina michina, ndiko kuti kuoneka nokubwinya. Saka kuitika kweizvi kune nguva yazvo yako, apo kunoonekwa kwete kometi imwe chete asi zvine mufambiro wazvo. Inotofanira kufambirana nezviri kanyorwa mugwaro kuti igonzi iyi ndiyo kometi iri kuzadzisa chiprofita ichocho. Izvi ndizvo zvatoda kuti tione iko zvino izvi. Hazvina anokwanisa kuzviona, asi tichaedza kuzviona nemweya waMwari isusu pano. Ienderera mberi, vhesi 2 inoti, akadanidzira nezwi guru achiti, rawa rawa Bhabhironi, guta guru, yava nzvimbo munogara mweya yakaipa, nenhare yemweya yose yetsvina, nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinowengwa. Ko, izvi zvingava zviri zvariniko kana asiri June 13 kunobata 15 kuwa kweBhabhironi saizvozvo sezvo zvakaonekwa panyika. Nokuti marudzi ose akawa newaini yokutsamwa kwoupombwe hwaro, namadzimambo enyika akaita upombwe naro, navatengesi venyika vakafuma nesimba rokuzvirasha kwaro, ufewe hwaro. Taura zvakazarurwa 17, mukadzi ari mhombwe. Katolika Church nemakereke ari kufamba nayo ecumenical movement pasi pano pese, ndiwo madzimai ari kufewa samai. Shoko irori reufewe hwamai rinosvika munzeve dzaJesu rine nguva dzaro. Ndipo patinoverenga zvakazarurwa 18 verse 4 kunobata 5 inoti, zvino ndakanzwa rimwe izwi rinobva kudenga richiti, budai mariri wanhu wangu, kuti murege kuwadzana naro pazvivi zvaro, mugorega kupiwa matambudziko aro, nokuti zvivi zvaro zvasvika kudenga. Mwari warangarira zvisakarurama zvaro. Wanhu wangu, ari kuti wanhu wangu ndiye Jesu anenge anzwa mushumo wekutadza kwezimai iri, achiti wanhu wake wabude mariri. Saka kana tichitarisa mudenga tinofanira kutsvaga kuti pane izwi ndepapi. Mazwi ndizvo zviedza zviye kuti iyi nyaya igogona kugadzirika, kuti tione kuti zviri kutaurwa naMwari. Tikange tazviona izvozvo, mumwe nomumwe anenge akukwanisa kuita chimwe chezviviri zvinenge zviripo.
chimwe chazvo kuita danho rinooneka panyama yemunhu physically, chimwe chazvo kuita danho rekuti unoramba wakanyarara. Zvese matanho anenge atorwa. Izvi ngazvirambe zvirimo mundangariro dzedu patinofambira mberi, nokuti ipapo ndipo pane nyaya yacho. Kana Bhaibheri richitaura nezve munembo wechikara mukuita, kana kuti nechiverengo chacho mukufunga. Asi pane nzira imwe chete yekusaita zvimwe zvezviviri izvi, ndiko kubuda. Ndozviri kutaura kunzi budai mariri. Ndizvo panyaya yemubhaibheri yemunembo wechikara, Bhaibheri rinoti unogona kubatwa pazviri nenzira yekupinda mukati mazvo kana kuti yekuzvitsigira, asi pasina hako zvauri kuita. Saka panonzi budai mariri, kureva Bhabhironi, kureva zvinamato zvakavhenganiswa izvozvo, kuti budai mariri vanhu vangu. Ndicho chokutanga. Chechipiri, kune vane simba nazvo, vane zvikwanisiro zvakakoshawo kuti kubudwe mukati menzvimbo idzodzo, kubuda muEurope imomo. Nokuti kuri kuendwa ndiko kunonongedza kuti kuchange kuine upenyu usina kupfawa kuvatendi munzvimbo idzodzo. Saka kuna anokwanisa kubuda munzvimbo idzodzo pamusoro pekubuda mumakereke. Ishoko rinoratidza kutenda kwedu muna Mwari uye nekuzviteerera zvavari kutaura kwakuzviita budikidza nekutenda ikoko, kwete kungogara. Nokuti Mwari wachatichengeta, hongu anotichengeta, asi kubuda kunogona kuita chinhu chakanaka nekuti kuchange kuchioma munzvimbo idzodzo. Nokuti kuna zvirevo chapter 27 verse ya 12, Bhaibheri rinoti munhu wakangwara unozviona zvakaipa ndokuwanda, asi wasina mano wanopfuura hawo ndokukwira munjodzi. Izvi ndizvo zvakanga zviriwo chimiro chazvo pamawambo munguva yeSodhomu neGomora. Sezvo nguva yeSodhomu neGomora inonongedza nguva yemagumo sekureva kwakaita Kristu. Saka rangarirai kuti zvakazarurwa 18:1 inotaura nezvemutumwa akaburuka kuzoona nekupa musumo kuti zvamira sei panyika. Zvimwezvo ndo zvakaitikawo munguva yeSodhomu neGomora. Ndiwo akanga ari mashoko aKristu paaitaura kwete chete nezvaNoa asiwo nezvaRoti. Roti aigara muSodhomu asi akabuda muSodhomu. Inoti pana Mawambo 18:21, ndichaburuka zvino kuti ndione izvo zvawaiita. Pana Mawambo 18:21, ndichaburuka zvino kuti ndione izvo zvawaiita, kana zvakafanana nokudanidzira kwawo kwakasvika kwandiri, kana zvisina kudaro ndichaziva. Ndicho chimiro chimwe chete chiri kuonekwa kuna zvakazarurwa 18 kuti zvinyangadzo zvake zvasvika kumusoro kwandiri, zvakwira kuuya kwandiri. Ngirozi dzakaburuka kunoona zvakange zviripo pasi. Sezvazvakangonyorwa kuna zvakazarurwa 18 kuti kune ngirozi inoburuka kuzoona pasi, ndo zvazviri kuzadzisawo sezvazvanga zviri kare. Wakaburuka kunoona wakasangana naAbhurahamu sezvatinoziva nyaya yacho. Ngirozi mbiri idzi, imwe yamirira Jesu, imwe yakanga iri imwe ngirozi yaaifamba nayo. Saka nyaya yacho inozoenderera mberi ichiti imwe yakasara naAbhurahamu, dzimwe dzakadzika kunzvimbo yakanga ina Roti, zvichitaura kuti Kristu akasara newakarurama wake sezvazvinoonekwa kumira kwake achisara naAbhurahamu. Ndipo panozotaurwa nezvenyaya yekuti kunofanira kuonekwa vanhu vakaita sei ikoko kuri kuendwa. Nerumwe rutivi idzi dzakaenda dzimwe dzikasvika kuSodhomu. Dzasvikako dzinosvika kugamishirwa nemumwe munhu ikoko anova ndiye Roti. Izvozvo zvinokosha nekuti zvine pazvinopinda munguva yekupedzisira ino. Nokuti vanhu vazhinji vanongofunga kuti Sodhomu ine zvivi zvakawanda, nekudaro Sodhomu chino. Izvozvo ichokwadi, Sodhomu yakanga ine zvinyangadzo zvikuru, zvinyangadzo zvanga zvakwira kumusoro. Asi rangariraiwo zvino kuti varume ava vanouya kuimba yemunhu akarurama Loti, asi wauya ikoko tarisai zvinoita varume vakanga vakanyangara vachiita chinyangadzo, vakamomotera imba iyi panze. Wakatenge vachida kuvabata chibharo, wakati mapinda vanhu munomu, tinoda kuti tivabate chibharo. Asi zvinoshamisa kuti rudzi rwese rwakatadza sei kuona kuti
asi iko zvinezvi chachingochani chaakuitika ichi. Izvi hazvina kururama izvi kuti tinoda kuti tive tichiwadzana nevamwe varume mupabonde. Uye nekuda kweizvozvo idzi ngirozi dzakabva dzatora musumo wokunosvitsa kuti ndizvo zvazviri panyika pakanyangara saizvozvo. Shoko rinoti wose wakafa muSodhomu waiita izvozvo, waiita panyama newakanga wachiita mumufungo kana nekufunga kusaita chimwe chinhu nezvazvo kuti izvi zvii izvi. Mudzimai waLoti akabuda panyama asi mwoyo wake wakanga uri kuSodhomu. Izvozvo ngazvisave chinhu chidiki mukuona kwedu pazvemweya. Kune vose vanofungidzira kuti Mwari vanobvumira zvinonyangadza zvinoparadza izvi kuti zvingoitika saizvozvo pasina zvinoitwa. Musafunga muchidaro, musafunga kuti ndizvozvo. Mirai kuita mufungo wakadaro. Hamuna uchapopo mubhaibheri unoti zveungochane zvinobvumirwa. Tidzokere kuna Revelation 17 verse 1. Ngatidzokere kuna zvakazarurwa tinzwe panodomorwa ngirozi yechinomwe rwechipiri. Zvakazarurwa 21 verse ya 9. Zvino mumwe wavatumwa wanomwe wakanga wane ndiro nomwe dzizere nematambudziko manomwe okupedzesera wakasvika akataura neni achiti, uya pano ndigokuratidza mwenga mukadzi wegwayana. Anonzi kwira kuno zvekare. Asi iko zvino kuzoratidzwa mwenga wechikomba, mudzimai watenzi Jesu Kristu. Mudzimai azvigadzirira kuuya kwechikomba chake, mukadzi arindira aita kururama, kwete wekutanga uye. Richedzai kuti izvi zvinodomorwa mashure zvishoma makunge kwataurwa zvaAlfa naOmega. Achienderera mberi pavhesi ya 10 anoti, ipapo wakandiisa mumweya kugomo guru refu akandiratidza guta dzvene Jerusarema richiburuka kudenga richibva kuna Mwari. Zvino chiiko gomo guru rakakwirira mudenga? Ndiwo constellation, ndiko kuti constellation. Kuti ndiko kuti Orion yega pachaye here kutaura gomo rakakwirira, kana kuti zvinotaura chiratidzo chese chemwanakomana chinobatanidzira Orion nemaconstellation akapoteredza, kana kuti zvichifamba nenyaya yematambudziko manomwe ekupedzesera gomo rinotaura Armageddon, nokuti Armageddon ndiko kuti makomo. Zvichida Mwari vari kuda kunongedza rimwe rematambudziko iro ratinofanira kuona mudenga zvichiitika. Asi tisarasirwe nokuti ngirozi iyi iri kuratidza mudzimai akasviba LGBT kana kuti zvechingochani zvokubayiwa kwanhu dzinomba dzedziwa ririko. Obvawo ikoko anoratidza zvese zveguta dzvene rinoyera negomo rinoyera nomudzimai akachena nemarudzi akarurama newakadzikinurwa. Anoratidzawo guta rinoyera richiburuka nenguva yazvo. Saka mudenga umu ndiani ndeupi ari kuratidza izvozvo? Zvakazarurwa 18 vhesi ya 2. Akadanidzira nezviguru achiti, rawa rawa Bhabhironi guta guru, yava nzvimbo munogara mweya yakaipa, nenhare yemweya yose yetsvina, nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinovengwa. Iyoyo ngirozi imwe chete ndiyo iri kuratidza zvekare tsanangudzo iyi yeshiri dzinovengwa nenhare iyi yadai kuwa. Pano mudenga tinoona apo panofamba ngirozi iyoyi ichidarika nemose umu mune shiri idzodzo dzinonyangadza. Ndeipi iyoyo? Ndiyo yakabudira muchiratidzo chemwanakomana iri Comet K2. Inoratidza iko iyi ngirozi uyu mutumwa anoratidza nzira yekukwira ichikwira kusvika Jesu achionekwa kubva kwemudenga kuburuka kuzotora vanhu vake kuti vavadzikinure vachizokwidzwa kuenda musha mukuru unoyera. Pano muchiratidzo ichochi tinoona Mu achiratidzwa anomirira mweya mutsvene, mweya unoyera.
Zvino takatodzidza chimwe chinhu nechekare kuti matambudziko matatu ekutanga atodarika nechekare. Tidza magumo June 4, 2025. Asi ngatimbocherechedzai, pane zvizhinji. Asi kana iwo watumwa wakanzi endai, sezvataona kuti 1 kunobata 3 wakatobuda kare, tiribvunza kwakutooneka here matambudziko iko zvino? Asi wechina uyu, wedambudziko rechinomwe, anoratidza kutongwa, anoratidza rutongo. Muna zvakazarurwa 17 ari kuti mutumwa, ndinoda kukuratidza rutongo rwemhombwe. Zviri kunongedza kuwamba 21 June ndo zviri mudenga. Hongu tinocherechedza kuti maplaneti aya paMazaroti aripo gore negore achipfuura neipapo. Anofamba paruoko rwaOrion nguva nenguva. Asi mutumwa ari kutaurwa uyu haawanike pese pese ari kutaurwa mubhaibheri. Haapfuuri paruoko rweecliptic, paruoko rwaOrion gore negore. Ane nguva yake yaanopfuura. Ndosaka tiri kuti iko zvinezvi zvakasiyana nezve munguva dzimwe dzese. Anouya panguva yakatsanangurika kozogadzira chiratidzo chemwanakomana womunhu, mutumwa K2, nekuita chiratidzo chaJona sezvazvakaprofitwa muzviprofita zvebhaibheri panguva yakafanira. Izvi hazvina kujairika sezvinoitika pagore negore zvingafungika mumifungo yevanhu. Izvi zvakasiyana nezvenguva dzese, nekuti kometi iyi inouya panguva yakatsanangurika yogozadzisa zvakanyorwa zvakatsanangurika. Izvozvo ndizvo zvinotipa simbaradzo inobatika kuti ndo zviri kutaurwa mumagumo, kuti zvichaonekwa mudenga. Nekuziva kwedu kuti Jesu akuzouya zvinotisimbisisa kuziva kuti nguva yakatarwa yasvika. Ndizvo K2 iye akatotiradzawo nechekare mumavhidhiyo ari pamashure kuti tiri munguva yechisimbiso chechitanhatu. Anotiradzawo zvekare matambudziko ariko kubudikidza nemukadzi ari mhombwe, ari Bhabhironi, agere pamusoro pemvura zhinji. Anotiratidzawo zvekare kudzika kweguta dzvene. Zvino tichitarisa mazwi ekuguma mubhaibheri akapuwa kuna John, tichitarisa nekufunga zvemiu iri kuratidzwa muchiratidzo, yakaratidzwa muchiratidzo chemwanakomana. Zvakazarurwa 22 vhesi ndeya 17. Mweya nomwenga unoti, uya, naiye unonzwa ngati, uya. Une nyota ngaauye. Unoda ngaatore mvura youpenyu asingatengi. Patinonzwa zvese izvi, ngazvirambe zviri mukati mendangariro dzedu kuti K2 iri kumirira mweya mutsvene, apo kunonyorwa miu munguva inonosvika pakuonekwa kwaJesu Kristu. Mweya mutsvene ari kutaura kuvanhu vaMwari pano panyika. Umwe angafunga akati, ndi Jesu ari kutaura. Hongu ndiye Jesu ari kutaura, asi ari kutaura kubudikidza nemweya wake mutsvene. Nokuti mweya akauya kuzopupura zvaanonzwa kudenga achitaura nezvaJesu kunesu. Saka rangarirai kuti wara rinoti miu pachiGiriki rinobva kuhieroglyphic yekare inomirira mvura, rinotaura mvura. Ndiyo mvura iri kutaurwa nebhaibheri kuna zvakazarurwa kuti uyai mutore kune ane nyota. Saka ukaona miu pachiratidzo inongomirira chete mvura, chiratidzo chemvura kana kuti mweya mutsvene. Nokudaro suwa 4 June 2025 miu inenge yanyorwa zvakakwana yaperera, guta dzvene richiburukira kuzonotora watsvene. Zvakadaro hama dzangu, tinodzokera pashoko iro Kristu zvakazarurwa 18 ari kutaura kuvanhu wake achiti wabude muBhabhironi. Pane izwi ipapo pano zvakazarurwa riri kutaura. Izwi iroro ndo chakavanzika chaturikisa pachena kuti rimbori ani iko zvino. Pakati pa zvakazarurwa 17 ingirozi K2 na zvakazarurwa 21 pane zvekare mutumwa mwechete K2
K2 paanoratidzwa pokutanga anoti ndinokuratidza rutongo rwemhombwe. Paanoratidzwa kechipiri ndezvakazarurwa 21 anoti ndinokuratidza mwenga watenzi Jesu. Saka tapudunura ichi, tinoda kupudunura chimwe chekupedzesera kuti chive pachena. Ndicho chomutumwa wazvakazarurwa 18 anonzi anoburuka mudenga achiuya kozovhenekera panyika. Anofanira kuti iwe iri imwe kometi somutumwa iye. Nokudaro kometi iye inofanira kuti igoonekwa pasati pawe nerudanidziro iroro kuti vanhu vangu budai mariri, nekuti izvozvo zviri pavhesi 4 na5 asi rudanidziro ruri pamavhesi ekutanga 1 kunobata rechitatu. Saka iripi ngirozi kana kuti kometi mudenga inooneka mashure menguva idzodzo dzisati dzaitika dzekuzoti kunodaidzirwa kuti vanhu vangu budai? Zvedio pane kometi C2023A3. Ngationei kuti iri papi kometi iyoyo. Inovhenekera zvinooneka kubva 20 September 2024 kuenda kunana October 2024 ikoko, ichitoonekera panzvimbo ine chirevo, nokuti Bhaibheri rinoti akadanidzira nenzwi guru. Ko izwi guru riya chiko kana tichitondera? Ndiro zuva chiedza chikuru sezvatamboreva nechekare. Muna October apo panopfuura iyo kometi iyi A3, zuva rinenge riri papi muna October ipapo? Iri kupfuura nepamusikana akakwana, apo zuva rinenge rikashongedza nekubwinya kwaro muconstellation yaVirgo. Zvinorangarirai chiratidzo chemudzimai. Takava nemudzimai akachena, chikava nechiratidzo zvekare chemudzimai asina kururama. Sipano kometi inonongedza mudzimai akachena. Zuva sechiedza chikuru rinova muconstellation iyi nguva ipi? Uye akabatei kumunhukadzi uyu muchiratidzo ichi muruoko rwake? Zviri panyeredzi yakanzi Spica. Spica ndiko kuti ndiro goho, ndo goho ratenzi regorosi rakanaka. Ndiwa nani wachabwinya kubwinya sengirozi? Izvi zvinodzokera kuna Daniel chapter 12 verse ya 3. Wakachenjera wachapenya sokupenya kwokudenga, uye wanodzorera vazhinji kukururama wachapenya senyeredzi nokusingaperi-peri. Zvichinongedza shoko raEriya kugumisira riripo pa movement ino neavo wose wachateera iyo ingirozi, kana tichinge tachiwadana wanenge wari we144,000 kuti wawe mudzimai akachena. Kwakanyorwa kuchinzi wakachenjera wachapenya sokupenya kwokudenga, uye wanodzorera vazhinji kukururama wachapenya senyeredzi nokusingaperi-peri. Ndiro basa rekugumisira, ndiro basa repamagumo enyika, basa revanhu vanokudana mhomho kubva kuBhabhironi rakawa kuti wapinde kukururama kwatenzi, kuti mukadzi akanaka awe akagadzirira kuwanikwa kwake. Ndiro basa ravatendi kubatsira vasina chiedza kuti waone chiedza, wari mumamwe makereke watize noupenyu hwavo. Ndizvo zvinotaura Kristu kudana kubva kuBhabhironi achiti, budai mariri vana vangu, vanhu vangu. Kudana kunodana nezwi guru kuti vanhu vaMwari vanzwe wabude mukutadza kweBhabhironi, kuti vasasanganirane naro pakurangwa kwaro. Ndinotaura izvi zvekare, dambudziko rechina nerechishanu anoitika matambudziko iyoyo pasati pawe nenguva idzi dziri kutaurwa kuti vanhu vaMwari vakubuda muBhabhironi. Saka matambudziko aya ngave anomutsa vanhu zvisati zvasvika
kusingadzokeki, kuti vanhu vaMwari vave vakagadzirira. Vose vane nzeve dzekunzwa vatsukunyuke munguva yavari kudanwa nekudana kwerudo rwakadaro kuti vasapinde mumatambudziko eBhabhironi. Munguva pasati pasanganirwana nematambudziko rechitanhatu nerechinomwe, nekuti nguva iyoyo inenge yakumashure-shure. Mwari wane mutsa mukuru-kuru kusvikira kumagumo chaiko. Ndiyo mhaka vari kudanidzirisa neizwi guru kuti budai vanhu vangu, budai vanhu vangu. Neiroro shoko tiri kuti kune umwe neumwe ngaazvitore neudzamu neukoshwa hwazvo. NdiMwari chete anogona kunyora zvakadaro. Ndiye chete anoziva magumo kubva pamawambo. Ndiye anoziva kune zvinhu izvi makometa aya mudenga rakapamhama zvakadaro, nokuti inguva ipi yazvinooneka pano panyika. NdiMwari chete anogona kunyora bhuku remutoo iwoyo. Amen. Nairoro shoko tinovhara nomunamato. Tipe kutenda kuna Mwari neshoko rinokosha rakadaro. Baba wedu vari kudenga, tinokutendai neshoko renyu nesimba renyu rinoshamisa ramunoratidza mushoko renyu. Somusiki tinokupai mbiri norukudzo nechinamato chose. Hatishuwiri kuti nenzira ipi nomutoo upi wekutsaudza umweni wevana wenyu, kuti watungamirirwe kukuraswa kwekunamata zvinamato zvisiri izvo, kuchinamatwa mhandu iyo iri kutsvaga izvozvo chaizvo kuvanhu wenyu. Ari kutsvaka kurumbidzwa nekunamatwa nenyika yese. Zvino tenzi Mwari, iyi ndiyo hondo yamakatsanangura uye mairatidza nechekare kunesu mumatenga, mukatopa nedzidziso yenguva dzazvo mumatenga imomo. Tinokutendai nekuratidza zvinhu zvakadaro kunesu. Zvedi izaruro, nekuti ndio zvinotaura bhuku rezvakazarurwa. Zvino tinokumbira tenzi kuti muwe neumwe wevana wenyu wamutsei neizwi iroro rakasimba, iro riri kuwadana umwe neumwe kuti wabude munhema dzikazara netsaudzo yemhandu kuti wabude muBhabhironi. Izwi renyu ngarizadziswe, ndiwo munamato nechidiso chedu, uye tinokumbira zvinhu izvi muzita raJesu Kristu, uyo ari Alfa naOmega. Amen. Tinotenda zvikuru zvidzidzo zvedu zvichiendera mberi svondo rinouya.